ZANU-PF yoda kufadza SADC ichitaura kuti magetsi haasi kuzodzimwa paSADC Summit. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulen TV yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ucomment, ulike, ushare, toramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi tiri kuuya panapa nenyaya yatiri kusangana nayo iri kubuda nemumapepa nawo iri kutaurwa kunzi ZESA icharegera kudzima magetsi ichiwandisa kana kuti ichinowandirira kuti SADC iende ichindoziva kuti Zimbabwe inyika yakarongeka, Zimbabwe inyika isina maproblems akaita seiwayo. Ende tikada kutarisa iko zvino tichiona development dzimwe dziri kuitwa nekuda kweSADC. Pane migwagwa yakatogadzirwa ikatobudira zvakanaka kuti SADC ikwanise kusvika ichifambira pakanaka. Ende panotori nemiti yakatodyarwa, ende pane imwe yakatopendwa, pane maportals mamwe akatovharwa kuvharidzira dzimwe nhamo kuti SADC isvike ichiona Zimbabwe senyika yakanaka. Zvisinei nematambudziko anosangana nenyika yeZimbabwe akasiyana-siyana, anoratidzira nzara, kushayikwa kwemabasa nezvimwe zvakasiyana-siyana. Iko izvezvi havana kuda kumbozvitarisa kana kuti vafaitire kurwisana nematambudziko iwayo. Vari kungofaitirana nedambudziko rekuvharidzira kuti SADC isare ichiti Zimbabwe inyika yakarongeka. Ndo situation iripo muri Zimbabwe inyaya zvekare yandiri kuuya ndakakubatirai pachannel penyu.